Salibonani, wagwan people, welcome to Zim Reality ITV pa chiviti chiri out, chiviti chatinongwa ma latest, chiviti chisina side effect, chiviti chino sanitizer zvimwe zviviti nyaya ndinayo pano inyaya yekuti inosiririsa wakainzwa zvakanaka inyaya yekuti inotofundudza sometimes kuti kowagwa chiri kuitika nyaya ndeya Muridzo nemukadzi wake. Hey, pakaipa. But before satapinda munyaya into detail ndakwatidzaiwo zvinhu zvandaona zviri panapa ndichitaura nyaya iyi. Guys, don't forget to subscribe kwachingotanga kusvika panapa muzuva ranhasi. Uyezve kana uchimwe nebusiness rakoda kumaketa paZim Reality ITV usasvika kutibata notibata vanamba dziri pascreen apo. Asi musakangana kuti pane chingoma, pane chindandi, pane chirekeni chinofanira kubuda from Blessing Shumba na Nyaradzo. It's Nyaradzo featuring Blessing Shumba chine cover iri pakona apo. Murambi, trust me, it was a song, but I think they upload the link jersey, but you have to watch out for this tune, bad, mad, trust me. Right, Nyaga Mira say, the four apparently my social media, teenage, let us say, Sangana, and the Muridzo, mukadzi wake ari kuchita, vake kekesto ari kuchita, na former manager wa Muridzo. Saka, pakaipata mboda kuti kubata Muridzo nimuteka kufura but angasingapike call then utibate vake kekesto wacho wasikubatika but pane imwe source ngaita kuti amaya muface azotaura kuti amaya ndo matambiro angu na vake kekesto tenge tichitamba ida otherwise hapana yakanyanya inenge ichiitika kungo dai nekudeyo matambiro yedu kuti sekunge tida kurovana Lula asi tisingazorovana right pataka video kaende Muridzo kaimbotaura nyaya iyi ndofunga tazonge takukonekta madotsi manja na DJ Sparks tazona Muridzo kuti anenge angagara aita se aine nyaya yake because video yakaposta kwa madesi mashoma kupfura saka ndingokuratidzei mukugara maita se mangozvione shamari pane munhu akazobata mukadzi shamari ka achichita chaps indara achibata mukadzi achichita ka ubva notengo kuti unoningira mufesi wakanga kuzomubvunza saka iye mukadzi ari kuti chii pese kototi ndotori wrong pakundibata ndichichita utori wrong utori wrong hauda tokuitira hondo nekuti wamubata achichita apa ndiye achita gaya right ndofunga maruona video raende Muridzo ichita amana guys tomboti munhu aona mufeso wake achidana nemukadzi wake but mufeso wake oto blame achi iwewe sezvinonzi ndongo wachichitwa apa ndo kuti wanatoshichidzirwa saka I think zvese zvine chekuita nenyaya iyi kuitika ndo nyaya yanga tikuonese tikudze kuti vake kekesto wabuka chipembenene vake kekesto waita dzimwe pfungwa vake kekesto vari kuchita vake kekesto vari kuda kuryiwa naformer manager. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Mabo. Ndiripo pachivhitivhiti patelevision inosanitizer mamwe matelevision chivhitivhiti chinovaccinata zvimwe zvivhitivhiti. Thank you.